izi nasi taona mkana wakuti tinge tishikwanisa kuuya pano pama shops panonzi padungu sezo tange tishandidzana na vamuchairi nemhuri yavo tati zvakanaka kuti tinge tionavo kunoku vange vachi experience vari kuuya kuma shops wo saka izvi tabuda nani na Kenny has kuuya watakafambira kunyanya kuno pasirata ari panapa tanovatora kumba kwavo saka izvozvi tiri padungu asi tachuza kuti tinge tichiuya kushopu kwababa Manzvera nova baba vangu zvakare kuti anga achikwanisa kuita sei kutarawo mari yake achamupa yakasponzwa nemashemari enzi uyewo otambidzwa Manzvera otipuwo zvinhu zvaari kudawo kuita sei kuti anga achitenga muzuva rekrismasi zvamuri kuona vese vachena saka endai munomugadzika muucheya make sezvamuri kungoona ucheya yake tasvikawo naye zvakare kuno kwadungu tinokutendai zvakare handiti saka panapa ndo pachange tichizofamba tichipinda mukati tapinda mukati tozoona kuti tichange tichiita sei momo baba chimhoya epadhuze saka avanhu vamanzvera tauya kuno kwadungu ko mashoma tisati tapinda mukati mechitoro chenyu bhozi nhasi ikisimusi tinotenda ishoko rinondifadza zvikuru kuti zvokwadi mashemarians makakwanisa kuupindira padambudziko remwana womukoma wavamuchairi Ephraim tichiona nezvakenias mwana asingaoni mwana asina makumbo mwana asinganzwi mwana asina chaanogona kuita zvimwe zvinhu kusvika zeraana reane 8 years hakuna akakwanisa kuzobatsira mune zvakati wandei asi mi mashemarians makasvika nemasvikira makaita ndinoona atova neuche zvinova zvinonakidza zvikuru ndinonzwa naiye shema wacho akatenga mbatya dzikakwanisa kusvika kuna iye kinias vana mai vacho nevasikanava nevana vavamuchairi futi vava tinozvifarira zvikuru ndichinzwazve kana kumba kwacho kuti kwakaitwa zvinonakidza fani kuri novheta nzvimbo dzichange dzichizogedzerani kenias iaccommodation isingakwanisi kuwanikwa mukurarama kwedu nyangwe iye zvima zerana taingotarisa tisingazvichizvinotore nzvimbo mukuderosa izvozvo zvinhu zvinotifadza zvikurusa tongoramba tichingoti mashemarians maramaka makadero zvinotibatsira pane ramangwana kuti vanenge vasingazivi vanogona kudzidza nokukopa chido nechipo chakaita saichochi shungu dzakadai dzinowanikwa nenyasha norudo rwamwari tinotendai nyasi kuziva kuti uyu nauyu ndiani uyu ndiye wekutanga mbamaaaa kwochizotera uyu kwochizouya uyu saka vakadai 1 2 3 ndo vana vakasiyirwa vamuchairi namai muchairi uyuuyu ndo wandoziva mwana wo wepiri uyu mumwe wokutanga haapo handiti saka ivo pari zvino vari kuchengeta vana vatatu avava vanova mukoma wavo asi patange tichiita kuti tinge tichiunganidza mari dzese uye nekuti vange vachidyawo nekuwana zvokupfeka hatina kuvasiya saka patikaenda kumasvingo pataitumwa nevanhu vari kutisapota nevanhu vese vari kuzve kwenyika takakwanisa kuti tinge tichienda kwapower sales saka vanhu vese vamukuona apa vakapfeka zvinhu zvepapower sales takati aiwa hatidi kuti vaende kubhero hatidi kuti vange vachienda kuna kota mai kana kuti kunewo mazitye todi toita kuti vange vachiwanawo zvinhu zvitsva saka ndiwo zvatakaita for Christmas. Saka I think saka apa iwe uche anga asina uche muchiona chinhu ichi sorry ndibatsirewo zvapo saka sezvamuri kuona apa samukachibata ichi chinoita kunge sofa saka ichi chindakaita inonzi custom made yekuti ndakatoenda kunochigadzisa ndega because mauche hatangiswi nezvizvi saka nyangwe akagara kana 6 hours arimbo umu haagwadzivi saka ndosikamukuona apa anogona kugara zuva rese then ichi ndochekuti even akada kubuda apa haakwanisi kubuda because tikamugaidha then ucha yacho ine mabreki yekuti nyangwe akada kupusha iye haiindi mberi haiindi sure hana kuziva navamanzvera vamunoona panapa ndakauya panapa ndingotaura senyaya endaingoti zvida pamwe kuda hazvina kwezvinosvika but vakandigamuchira mashoko angu vamanzvera kusvika vandobatawo kune mwana wavo akasvika futi pakuzondiudza kuti zvinhu zvamira zvakadai kusvika vandidana saka ndoda kutenda
pamunoona mwana uyu paaveri apa pane zvakawanda zvakaitirwa nemashamarienzi wawo saka ndoda kutenda mashamarienzi nemaitiro akadai wawo zvinhu zvinofadza ngatisina kana kumutambira vanoona hana kana chikuda ngoma asi mesanga yakamutika dzaanoita sanodii seanoona bati haoni kunzwa chete ndopa haabudi atoona kuti unodi unonzwa saka So if a sheet, I'm sure, but it's Thank you.
Rizai goma! Rizai goma! Rizai goma! Asista! Asista!